hanzi nase weekend mundikwanire izvi zvazvinyora mushure mekunge pabuda mapepa ekuratidza kuti vakapiwa tenda rekutenga macancer machines asi vari kuratidza kuti vari kuholiday havana kudeliver as promised. Vanze zvakare vari kuplana kutenga ndege itsva private jet. So ndo zvazoita kuti vasvike pakuti aiwa moda kundijairira imi ndakakudzai kare kuti ndiri kusvasvavira kuita billionaire. Vanyora ivo ndokuti ini ndiri kuno kuParis kuholiday yangu ndapota musandinyangadze please for a whole group of opposition outfits to team up and make noise about an unsigned fake document is an embarrassing desperation for political relevance. Please put some respect to my name when I said I'm on track to be a billionaire by Vision 2030. Asi maifunga kuti ndinochera ndichitengesa mbeva here naimi zvepolitics zvakaramba, but at least try to pretend understanding the basics of law that an unsigned contract is not worth the paper it's printed on. I thought lawyers argue facts backed by concrete evidence, but basa kungoukura. You are too desperate for content and have nothing else to do than circulating such unfounded and nonsensical misinformation. I will never stop working hard, moving from strength to strength. Asikana mazogara mundikwanire please. Kadzirai zvimwe muwane ma likes. Karaziya social media magara ndimi henyuka munotonga. So ndo mashoko abva kuna mukomana akati iye guys handisi kuti munondivengera chii. That document was just there, but azvireve kuti ndakatopiwawo zvechokwadi. So document racho rakaiswa naFadzai Mahere achiti iye cancer treatment equipment ndobva aisa private jet G700. Ndokunyora zvakare ndokuti did you know the Ministry of Health was allocated a measly 44 million from the Ministry of Finance in the 2025 national budget. Wikinews company was allegedly awarded US 400 million cancer equipment contract. In terms of clause 3.49 of Wikinews' alleged contract, he was to be paid 52.5 million in advance before any performance or delivery. This advance payment already exceeds national budget year 44 million. The contract further states that Wikinews has to be paid 103,320,600 inamba yarodziko iyoyi annually. His annual payment is more than double the entire budget of the Ministry of Health. It is a mess. We need new leaders. So ndokubva paisiwa madocuments akasiyana siyana nokuti iye timeline 52.5 million deposit paid 30 April 2025 first installment 9 million yakabhadhakwa 5 May 2025 tweet by Tinoma Chakaire lamenting dilapidated state of public health system. He implores Mr. Mnangagwa to find time in his busy schedule to visit these institutions. It is a well choreographed grand heist. Fixing the public health system is good. Using public health system and the citizens suffering as a platform to inflate the value of contracts and loot the fiscus is bad. Imagine if all these millions were actually getting poured into our public hospitals and not fat cat middlemen. Can you imagine what our hospitals would look like? Zimbabwe is not poor. It is poorly managed and we need new leaders. So ndo mashoko ari kubva kuna Fadzai Mahere ndo ari kunzi nase Wikinews mandi aendera kumberi guys, please siyana ineni. Thomas Janje wati iye aino harisi basa renyu kungokumbirawo kuti pamwe vangabatsirika mukazoonawo time mukuru mumbosvikawo kuCentral Registry vashandi vekuzvitupa vari kuzvitengera stationery like carbon paper from their own pockets. Harizi basa ravo mari yavo haifaniri kushanda zvakadaro, hanzi kubasa kunenge kusina. Guys, timu rekuzvitupa ragara rine ukasha, unogona kudzoserwa kumba usingazivi zita rasabhuku nekuti aiwa mapepa ikoko hasi kufambawo zvakanaka. Pane anyorawo anonzi KV ati iye muri mbavha, hakuna sei vakadai vanokunyengererai ndivavo, ine handina kana basa neiwe gororo ende handina chandoda kwauri, muri kubira nyika. Hardworking yekupi yaunoziva iwe, tumatenda tokusvitswa mumaoko kunge porridge. If strive masiwa, lecture me about hard work, I will listen. Noti zvako nana tagwirei, muri ma opportunist, makava,
munyika chaiyo ndiwe munhu asina basa, unotongoriko rombe rinorarama nehwako mukwako. We have people like TN Tawanda Nyambirai vane upfumi uri pachena, havapfachuri. They worked hard for that wealth. Waipiwa Gwanda project, do you have only one day CB to clear the ground? Unoita kuhire everything, wongopuwa mari futi hausiriwe unohire, it's government chako kureceive mari mogurira iwewe nevazimota ako. Ini Honda Fit am better cause mujero uchapinda chete. Do you think that besides political differences, President Mnangagwa is a hard worker? If he also lectures me about farming and mining, I want to know Terera. You know why? Because he was president. He was yielding tons and tons of wheat and maize. I do not doubt his capacity in farming. He only disappoints me by dealing with people like you. Thieves. You are nowhere near hard workers, baba. Vanhu vanokunyeperai. Vanenge vachida kupema. Asi vachiziva chokwadi. Asi Mazani Youth supporters avauyawo ndokuti ini ndinoorder chips cutter stainless steel net $12 and resell it for $85. That's business. Panyaya dzema-tenders, it seems a whole lot of you don't even know how they even operate. Being given a tender hazvirevi kuti kana pachidiwa laptop inoita $88 kuChina, iwe wotiwo I can supply it 88. That's not business. The result is it's either you will fail to fulfill or quit a loss. I know hangu kuti these so-called documents being circulated by Fadzai Mahere are fake because I used to work with her ndichiri kuCCC. Chero zvikanzi the documents are true. Munoda ivo sei wiki no vanohoda chine 1 million votengesa ne50,000 here. Does that even make sense? Anachamisa chaivo vanotoma 101 matenders aya and they charge zvavanoonawo kuti zvoitisa profit. Kubusiness mune anonzi hidden cost. Kuenda kunoona what is being sold in China, you need money for flights, and maybe you take 1 or 2 specialists to vet the machines because purchasing, delivery cost, as those vital machines need proper transportation, zvese zvinenge zvichida mari. Pane kurwadziwa nevanhu vanenge vapinda matenders. Why can't you work hard, woitawo mapapers akakwana, wopotawo chinokanda matender application akowo? Iwe fadzi uchatinetsa iwe. So guys, vanhu vari kungoti your lavish vacation photos are beautiful madzibaba. John, I mean, who on earth does not admire that much luxury? You are truly living the dream. I can almost hear the cash registers ringing up generosity just thinking about it. We are so proud of you. Say zvevanhu ngazvigona. Enjoy say. Vanhu ngatidzidzei kuzvishandira torega kutaurisa. Kuri sei holiday say and have a good time. Asi vamwe vari kungoti imi muri mbinga ine mabvi ekukoroba. Iye sewikino ndokupindura akati aiwa kunamata hanzvadzi. It's not easy kusvika pabhiliyoni yepandiri kuda usina Mwari. So ndozviri mumastreets izvi guys, vazvitaurira mukoma wikino vakati havana chemunhu chavari kuba, ingori mithi nekutaurisa kuri kungoita ruzhinji, but ivo vari kuzvishandira uye mabvi avo akatosviba nenyaya yekuzvinamatira. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma.